nokudokesai mabi yangu kunhau dzomanhoko dzinoi musomugowera zuva rochigumi-3 mwedzi uno wakurume. Wanorima magadhi ekwedu nokwamutoko waita kukwana nokusaya zvokuita nokuperehwa nomazano apa mari paribe. Kureketa kuno wazhinji wavo wagorima mashonja, mabvembe, pabodzi pono mango, hwendo huno waribe kana kuzvitengesa zvokuti waribe kana kudya mari yazvo. Watovhunduka wamwe tichiwanyepa kuti mashonja anotengesiwa nomari tsvinu-tsvinu kana muri mhiri kwemakungwa. Wagototi dai wakuru wehurumende wagowanangisawo wagowabatsira kuti wagone kuendesa mashonjayo pabodzi pono mango kana mabvembe nozvimwe zvatinorima kweduno kumhiri kwemakungwa. Tinondoramba takalinga mabi yangu tikazviisa pachenapo peno paripo anogona kuzotibatsira mabi yangu tikawana chinotipundudzawo. Kwai wakuru wemasoja wagoita musangano nyasi nokuda kwaiye Nelson Chamisa kubva paaita mureketo wache wakuru webato reZANU-PF pabodzi pono wakuru womauto wavhunduka nokuti wari kushira kuti vanhu vanogona kungondoti nyandu kumuka kuita kunge pamuka roambira. Tracy Mtinhiri akuda kubenhukapo kare kubato reZANU-PF anga akamboita mumwe wevanhu wakuru wanga vari mubato reMDC Alliance kubva 2013. Tinoramba tichindoti bato rinofanira kuti riringitse vanhu varo wakatitenderedza kunyanya wari wakuru waone kuti paribe kana vamwe vanogona kuzoita zvokuvapandukira nokuti kaendere kawaita mazuva mairi apfuura aiwa kasvinu. Masoja apo kare kwai wapfana wopasi wari kushira kuti vanogona kutumiwa kuenda kuhondopo kare sezvakamboitika gore ra1997 pakatumiwa masoja nawaMugabe kuenda kuDRC. Izvozvi kwai Kabila akabenhuka muno munyika agouya chikawerewere aribe kana kunyepa wazhinji akagoita musangano nawaMnangagwa zvaita kuti masoja aya atange kukwata. Kureketa kuno wagosha kuti vanogotumiwapo kare kuhondo kopfira ikweyo. Idi dai wakuru wenyika warega kudando. Wana mai wazhinji mumaruwamu wanetseka nokusaya mapiritsi nozvimwe zvokuronga mhuri zvavanogona kugoseenzesa. Izvi zvanyanya kuwanda zvanyanya kushaika munguva ino yomupfigwa nogumbiri nokutoti zvinhu zvo zvinenge zviripoba mumakiriniki. Ipo makiriniki yo agara andori kurefu nowanhu zvokutoti wazhinji wavo kutogwira munzira wari kuenda korapiwa. Heno kana zvikagochinja mabi yangu. Nozuro hurumende yedu yakaratidza kupunzimurika konzero pabodzi pono kusaika komano kwanyanya kukwirako. Inozuro bepa nhau roChronicle rakaburitsa kuti mapasipoti akakumbirwa kuti aburitsiwe muna 2019 akuboeka kubulawayo. Asi bazi rozvo rinoitika munyika rakubuda manhoko richiti hwiba paribe zvakadaro zviri kuitika. Izvi zvahwadza wazhinji wachisara kuti kohokonai uye kuti chii chaizvo chavanogona kuzobvuma kuti chiri kuitika chizvino. Hwamakombi wakwana nonzara zvokutoti wakundoramba wachindoita kudzingirisana hombwa notsuro nomapurisa. Kureketa kuno kwaino makombiwo mapurisa ari kuramba achindoda chimanja mubudu apawo hurumende yawaMnangagwa iri kuramba kugobenutsa makombi kuti abenhuke munzira. Izvozvi zviri kutohwadza wazhinji ndosaka wari kuramba wachindoita. Asi nzara tinoiziva kuti iribe kana anoigona unotoripa chete mhosva yachona. Bazi rinoita zvokuringa nezvokushambadziwa kwemaredhiyo nomaterevhizhoni ragoti iro rapa vanhu marezinesi matatu omaredhiyo omunharaunda. Kwai kuBedbridge kwapiwa Shashe Community Radio, kuChiredzi kwapiwa Avusheni Community Radio, kuHwange noVictoria Falls kwapiwa Lieja Nyai Radio. Paipo kare wapa zvikoro zvofundo yepamusoro zvinoti NUST Lupane pabodzi po
no Harare Polytechnic toramba tichitenda kutambanudzirwa kumwe. Chikwatacho Zimbabwe Cricket chaita zvinhu zvanga zviri pekuringirwa nevazhinji apo chiri kutungamira pamutambo wechipiri wavari kutamba neAfghanistan. Toramba tichitenda vakomana vari kuita tuzvinwa. Tiringe hedu dzopasi rese kwai kuNamibia kwagonzi kwakucherehwa mapfuta ari bekupepetiwa aboyeka mumatoro okavango kureketa kwai kuno vazhinji vokuCanada wakaita kudirana vari kuchera imomo zvinogona kuvhiringa kuzowanika kwemvura munyika iyi. Heno vakuru wenyikayo vakazozvitetekera asi tinoemba kuti zvichagotetekerwa. KwaAngola kwai vari kuringira kuti vachagowana matani anosvika 40 omufarinya kureketa kuno vari kuda kuteerana pabodzi pono Nigeria nokuti Nigeria ndo inoburitsa mufarinya wakawanditsa pasi rese. Mufarinya wanoda fani. Wamagufuri wagotibenutsa ndangariro dzawamutarika nokuti palibe agoziva kuti waripi. Wamwe wagoti wari kuKenya, wamwe wagoti wari kuIndia, wamwe wagoti wapfa. Palibe agoziva chokwadi. Ticharamba takandoringitsa. Kwai kambani yamasiwayo Liquid Telecom yagoita iyo kuti nyika dzese kubva kuCape Town kuSouth Africa kusvika kuCairo kuIjipita dzibatane nokuda kwetambo yofiber inotekedza masaisai odandemutande. Toramba chitenda izvi tichiti pamberi nakubudiriraku. Tiri papo mabi yangu togumira pano. Ndini wenyu Mhandiwe Nhau tiboyane muvhuro.